Mwari vadropa this scripture kwandiri. That's Acts chapter 9 verse 13. Acts chapter 9 from verse 13, and I'll read. But Ananias answered, Lord, I've heard from many about this man, how much evil he has done to your saints at Jerusalem. And here he has authority from the chief priest to bind all who came on your name. But the Lord said to him, Go, for he is a chosen instrument of mine to carry my name before Gentiles and kings and the children of Israel. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Nyaya ndaverenga ndemurume unonzi Ananias. Uri kutumwa naMwari kuti andonamatira murume unonzi Saul, who later became Paul. But Ananias anga aine a record, anga aine knowledge, anga ane zvaanonzwa muvanhu pamusoro pemurume unonzi Saul. Saul was fighting the church of God. But Mwari ndokubva vamusarudza kuti ave an instrument, a vessel, yekuti agone kuita basa among the Gentiles and among the kings and the people of Israel. But inyaya yekuti Saul waita encounter naMwari zvisina knowledge kune vamwe vanhu. Saka Mwari pavari kutuma Ananias to Saul, ane an element of doubt, ane kusazvifarira kusazvigamuchira. Ukazvitarisa even the likes of Peter, paari kutumwa kumba kwaCornelius, Mwari vakatomupa a vision ine chekuita nemhuka, kuti chandachenesa munhu haagone kuramba kuti chakasviba. So there are times yekuti we need to pray for the grace of God and the revelation of God to be upon us. Tiregere kujaja what God is doing, tiregere kurwa nepfungwa yaMwari, nokuti at times tinofamba nemashoko ekunzwa, mashoko ezvatakaona nekuziva against other people, against denominations and the like. But pane nguva yekuti Mwari vari kuda kutransforma nekuisa chinhu chakanaka muupenyu hwamwe, just like Paul. Mwari vari kuda kushanda naye kuti aite basa, but Ananias was not aware. Ananias akasvika pakupa Mwari a record yezvaakanzwa nezvaanoziva against this man, yet God has chosen him to be a vessel. Pastor Pauline Mwaela, may the good Lord bless you, may the good Lord favor you. Mwari vakuchengetei, Mwari vakushingisei, Mwari vakugonesei pabasa ravo. May the blessing of the Lord be upon your life, upon the ministry that is in you. God bless you. So Ananias is not aware near the move of the plan of God towards this man called Saul. Saul was against the church of God, but later God chose him to be a vessel to minister the word. So ndodangopa a message yekuti don't quickly judge. Don't judge. Iva munhu unonamata Mwari nekunzvera nekutsvaka pfungwa yaMwari on a level yekuti you don't speak negative against other people, especially concerning the things of God. Munhu wauri kuti akarasika nhasi unogona kusanangurwa naMwari kuti aite basa raMwari. Saka panonetsa ndepekuti Mwari vakaita encounter nemunhu iyeyo vakamusarudza, iwe usiri aware, you can debate, you can fight the move of God. Unenge uri right pa level yako, but uri wrong pa revelation ye the movement of God. Mwari vada kuti Peter andoparidza kumba kwa Cornelius. Zvakatotora kushumira Peter, iye ari mushumiri, kuti agone kunoshumira nekugamuchira zvagamuchirwa nekutendwa naMwari. So Mwari vangadaro vane zvavanoda kuita muupenyu hwevamwe vanhu, asi isu tisingagone kugamuchira vanhu ivavo. Dai Mwari vatibatsira. Why? Chandinonzwisisa nekuziva ndechekuti haugone kukorekta nekutsiura munhu wawakavenga, because correction nekutsiura zvinofanirwa kubva out of love. Mai Chigwidi, may the good Lord bless you. Thank you so much. Kwakadi koko Mwari vakuitire nyasha zvikuru. So haugone kutsiura kana kudzidzisa munhu wawakavenga. So Mwari vakakupa shoko rekugona kusvitsa kune vamwe vanhu, zvikuru sei vasingagamuchirwe musociety. You need wisdom. You need the guidance of the Holy Spirit. Why? Nokuti Mwari rudo. Pese pane vhangeri raMwari, vhangeri raKristu rinonzi gospel. Gospel means good news. Love must be the backbone of the message of God.
even kunokorekta nekutsiura munhu, the platform yatinofanirwa kumira nekutsika pairi is the love of God. Why? Nokuti ini Mwari paakandidana ndichibva mune zvandakabva mukuita, zvakatora rudo rwaMwari to redeem me and to make me a vessel to the nations. Ndiri muuipi ndichirarama zvinonyangadza Mwari, kuti Mwari vazondiita a minister of the word. Chakatanga rudo. God loved me, he loves me. Vakandida ndiri muuipi, vakaunza shoko mandiri anova Kristu, rikandinatsa, rikandisimbisa, rikandimisa paplatform yekuti ndigone kugona kushumira nhasi ndigamuchirwe nevamwe. Love is the backbone of the message of God. Ukangoona pashayikwa rudo, message iyoyo haisi valid, haina a rubber stamp yekuti yabva kuna Mwari. Satani chaiye unoparidza, but difference yemessage yaSatani neyaMwari yakavigwa paplatform inonzi rudo. God is love. God is love. So backbone ye message yedu sevana vaMwari must be centered on the love of God. Kuna ari kurasika, kune wausingatende, wausina kugamuchira, Mwari vanomuda. For God so loved the world that he sent his only begotten son. Sister Barbara Kureva, may the good Lord bless you. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Thank you so much for tuning in. So Mwari vanogona kuda uye kugamuchira munhu wausingade. Kukosha kwevhangeri raKristu ndekwekuti Mwari vakatida takadaro. So kana ini ndakadiwa ndakadaro, zvoreva kuti kana ndaakuparidzawo vhangeri rudo rwaMwari, handina a condition yandinopa munhu kuti agone kudiwa naMwari, nokuti handina kupiwa maconditions. For God so loved the world. World kureva kuti nyika. Nyika nekuipa kwayo, nekushata kwayo, Mwari ndokubva vada. Handina kupiwa condition yekunzi tanga waita ichi, tanga wagona ichi, tanga wagona ichi kuti Mwari vakude. Ndakaparidzirwa rudo rwaMwari, agape kind of love, rudo rwekuti ndakadiwa ndiri zvandiri, ndisingadike ne any church ne any organization, but Mwari ndokubva vandida. So murume unonzi so Mwari vada kuti ave a vessel to preach the gospel, but the society, the body yemaKristu anga aripo pamazuva acho havasi kugona kumugamuchira. So zvinoita hama kusagamuchirwa even nevamwe vashumiri, ivo Mwari vakaisa shoko mauri rekuti ugone kushumira. I don't know whom I'm talking to, but ndauya a message encouragement to empower you as a believer. Don't stop, continue to preach and minister the gospel of Christ. Vanhu vachitaura marecords pamusoro paPaul nokuti vanawo ari tangible ezvaitwa naSaul. But to God now, kana munhu ava munashe, ava chisikwa chicha. Even record ye last hour cannot stand kana munhu ava munashe. Even record ye 30 minutes ago, kana munhu atova muna Kristu wagamuchira Jesu, to God he is new. But to people, they still associate with him ne the past yake. So he's a vessel to minister the word of the kingdom. But the body of the church yemazuva acho was not welcoming him. Unoziva kuti munhu kana achida Mwari, but woona maari kuti mune kurasika. So ndinofara statement yaJesu inoti, ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika, the lost sheep of Israel. Zvoreva kuti to be lost hazvivabvise identity yekuva part of Israel. That's why I don't welcome or celebrate my statement anenge ekuti vamwe vanhu they are foxes, makava, havasi vana vaMwari, ndeve kuraswa, inyoka, makava. No. Kana munhu achida Mwari, achinamata, but asina rumwe ruzivo nekunzwisisa, dofo pachikoro rinoramba richinzi student.
munhu ari kutadza kubata zviri kudzidziswa haapiwe elabel an identity inofanana nemunhu asiri kudzidza. Dofo pachikoro rinonzi student. Munhu asina chaari kuona ane rima rega rega but ari pachikoro istudent. So kana munhu achinamata but asina ruzivo maari mune kurasika, chinhu wani chatofanirwa kuziva is still a believer with less knowledge, is still a believer without deeper understanding. Mwana mudiki munhu, mwana mukomana munhu, sekuru baba munhu. So panotaurwa marights kodzero dzevanhu dzinoincluda kacheche nechembere. Zvimwe chete nevana vaMwari, the body of Christ, panotaurwa pamusoro pevanhu vanonamata Mwari nevari kunamata zvisizvo vanoda Mwari, vanodawo dzidziso. God will always find a way to help those people. He will send someone to those people. Why? Nokuti havagone kurigamuchira vasina kurinzwa. Vangarinzwa sei vasina anovaparidzira? So wakaipa akaita kuti tive nemadoors akavharwa to help others. Nekuda kwekuti zvichida takarerwa mumadenominations ane madoctrines ekuti vanopinda Roma vasi serious, mamethodist havasi serious, masavada havadi zvekunamata Mwari, havazivi, vanongotuka vamwe nekudii. All those statements dzikaiswa paside, but ikaziva kuti vanhu havakaungana panzvimbo iyi nekuda kwaJesu wakaenda pamuchinjikwa. That's a starting point. Blood makes family. Kana vachitenda muropa raJesu, we are one family. Difference pa knowledge haivanyime identity yekunzi vanonamata kana kuti vanhu vaMwari. I'm sure I'm just preaching from the angle ye-invitation yanandinayo kumapostori. Ndakarerwa ndikakura musociety ine zvainotaura against other denominations, especially if you are from the line yema-Pentecostal. We label others as non-believers, as people who are lost. Saka Jesu paanoti ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika, kurati kurasika ikoko kwakadenha Mwari kuti Jesu agone kutumwa kwavari. Mwari vane moyo, vane hanya, vane nyasha neupenyu hwevanhu, nyangwe neupenyu hwevanhu vakarasika. Instead of mocking them, instead of judging them, isu tinozviti tinoziva, tinogona kunamata tina Mwari chaiye. Kugona kwedu nokuziva kwedu kukasavabatsira kwatadza kutipa results are desired by the kingdom of God. Why? Because kana Mwari vaisa kuziva mandiri is for the better of my brother. Kana Mwari vaisa kugona mandiri is for the better of the family. Andina kupiwa kuziva kuti ndigova munhu unotuka nekunyomba nekushora vasingazive. Andina kupiwa nyasha kuziva revelation so that vanhu vachafamba vachiti Muparinga anogona anoziva, but zvakaiswa naMwari mandiri ndigone kugorana nevamwe, tive nekuziva kumwe, tikure pamwe. Ananias, a man of God, akasvika pakuudzawo Mwari concerning Saul, kutsanangurira Mwari kuipa kwemunhu ari kudiwa naMwari, asarudzwa naMwari kuti aite basa. Kureva kuti vafundisi chaivo vakashayiwa a revelation, vanogona kuataka nekutsondora the move of the plan of God towards somebody's life. I remember when I started ministering, I won't mention the name of the church, but havana kundipa a welcome as an evangelist. Andina zvikuru zvandaida kwavari, but kuti ndaiva part of them. Mwari vaisa a vision mandiri to move in the streets and win souls. But pavakanzwa kuti ndiri kuparidza pamarengi nemabhazi, ndopa vakagara neni pasi vakati, because hatina kukutuma, hauna kutumwa nechechi yedu, but unopinda nesu, you will tarnish the name of the church nezvinenge zvaitika ikoko. So it's better tiregere kuva part of you. You know kuti Joseph
adiscover kuti Mary ane pamwiri, secretly wakafunga kuramba Mary, Joseph akatosvika paakatsurwa nedenga racho naMwari kuti usaita izvozvo. Why? Nokuti pamwiri pana Mary ipamweya mutsvene. He was ready to divorce. Joseph was ready to divorce Mary nekuda kweissue yepregnancy naMary. Chiri kuda kurambirwa Mary kutakura program yedenga, and Joseph was not aware. Chaida kurambirwa Mary kutakura zvaMwari, Jose asiri kuziva. So pane kazhinji kekuti pane zvaMwari tikashayiwa revelation, we divorce, we run away, we don't want to be associated nevanhu vane zvaMwari nekuda kwekuti hazvina kunguva zvaitwa revealed to us. Get this understanding. Apasi pese pane the move of God, padanwa munhu naMwari, pangatsvakewo mumwe munhu kana iwe kuti uziviswe naMwari kuti uyu ndamudana ndewangu, don't attack. Uyu ndewangu ndamudana so. Pamwe pacho you must understand kuti munda waibva vacheki vashoma. So Mwari unogona kumutsa nekureiza vanhu kuti vaparidze evangeri. Nevamwe vausingagone kunzwisisa kuziva kana kutenda, but inzwaka mumwe nemumwe ane vanhu vaakadanirwa, nzvimbo yaakadanirwa nezvikonzero zvaakadanirwa, the kind of teaching yakaiswa naMwari mavari. So Ananias was not aware. Ananias was not aware that it was of the Lord. Akashika pakugara pasi kwakutsanangurira Mwari pamusoro pekuipa kwa Paul. Tine vanhu vanoziva kuipa kwevanhu, but vasingazivi zviri kuitwa naMwari muvanhu vatinojaja kuipa kwavo. As long munhu ari mupenyu achirarama, haasi ready for, haugone kumujaja. Why? Blessing, a turnaround inogona kuya muupenyu hwake just after wataura mashoko awataura. Zakeo anga asiri kugamuchirwa muJericho. He was a well-known sinner, but salvation yakasvikira mumba maZakeo. The challenge yatinayo in the body of Christ ndeyekutaura kwatakakura tichinzwa mumachechi atinopinda, musociety atinogara, judgment dzaiitwa pakati pemakere. Taitoudzwa kunzi yakati haina mate, vakati havasi serious, vakati havazive Mwari, zvichingotaurwa zvakawanda kudaro. Kwete kuti ndanzwa Mwari ndo vandiudza vandizivisa pamusoro pekuti vanhu havana mate. But yaiva nhau yekuti ndo zvatakakura tichingoudzwawo. Saka tikaita carry over information iyoyo, vanhu vasvika pakuti havawirirane, kwete nekuti havana mate, but kuti vane munamatiro nekusanzwisisana kuri pakati pavo. On a personal note, inini handina kuona chakaipa kuparidza usina bhutsu. Handina kuona chakaipa, handisati ndaona chakaipa kuparidza uine bhutsu. So kana iri nhau yekupfeka bhutsu kana kusapfeka bhutsu, to me haine salvation. Those are systems of men. Zvakafanana nekupfeka uniform. Kune vanopfeka mauniform kumachechi, kune vasingapfeke uniform. Uniform is not part of the gospel. What the real uniform yakataurwa naKristu ndeyekuti vanhu vakaona kuti mune rudo pakati penyu vachaziva kuti muri wangu. So the spiritual uniform yakafanana kune vaKristu vese must be love, rudo. Why? Because God is love. Vhangeri redu rakauya, gospel riripo nekuda kwekuti Mwari vakatida. Hatina kudiwa nokuti taigona, takadiwa muutera hwedu kuti Mwari vatigonese. Level yekuziva, level yekugona kuziva zvinhu, kukura tinosiyana, kuziva tinosiyana.
but mumwe wapiwa kuziva, wapiwa kukura nekuziva zvinhu, zvaitirwa kuti agone kuzodzidzisawo vasingazive nekuzivisa vasingazive, than to mock them nekutaura zviri negative and to be a superstar in the things of God. Kuti havana revelation tinayo isitoziva zvakati, vaziva havana mate vakazodii. Kana waziva zvokwadi yakusunungura, zvoreva kuti zvokwadi iyoyo kana uine rudo, you pass it on to your brethren. Matthew chapter 1 verse 19. Ndaifunza kuti handisikuzotora nguva, but it seems Mwari vane zvavanoda kuti ndambe ndichitaura. Baba maenzanise kwakadiko kuSelia, thank you so much for tuning in. Matthew chapter 1 verse 19, and the Bible reads, and her husband Joseph, being a just man and unwilling to put her to shame, resolved to divorce her quietly. Mary wakatomboda kudivhoswa nekuda kwekuti watakura program yedenga ane pamuviri pamwe yamutsvene. Joseph, as being a righteous or a just man, vanhu vari right vari dangerous kana vasina a right revelation. Vanhu vari right vari dangerous kana vasina a right revelation of what God is doing. Self-righteousness iri dangerous kana usina the revelation yezviri kuitwa naMwari. Joseph was ready to divorce Mary because he was a good man. Saka ari kuti handidi kupiwa nyadzi, kunyadziswa nemunhu andinaye murelationship wandisina kuvata naye ane pamuviri. So he planned to divorce. Nhasi church inodivorsa rudo neimwe church nekuda kwekuti pane zvavasingazive kana kunzwisisa, zvavasina kugara pasi vakaonesana, but vakangosiyana vakadaro kuti avakarasika, havazivi vanoita zvakati, handidi kutaura nawo. Aya, dai Mwari vatibatsira. Dai Mwari vatibatsira tawanirwa nyasha. Dambudziko ratinaro as the body of Christ nderekuti we are divided. And the Bible wrote, a house divided will not stand. Nyika inoita zvainoda nesu nekuti already pane ma-open doors division anoita tigare tichinetsana nekurwisana. Ndaiona kuti even timu rekumabhawa chidhakwa chinonwa doro chikashanya chikaenda kuJoburg, hachina problem nemabhawa emuJoburg, chinonwa doro reikoko, anongoziva kuti standard is the same, castle castle, lion lion. Chidhakwa chekuHarare chikaenda kumusha chinosvika chinwa doro chisina kana problem, chinongoziva kuti skad harichinji. Vanotoshiya skad, vanotomboputa 40 vari pamwe chete. Unity yawandira kwavari kuchechi kusina. Why? Tine vamwe vedu vakawanirwa nyasha vakaziva sekuzikanwa nevamwe, instead yekubatsira ndokutuka. Nokuti dzimwe nguva pavakada kubatsira havana kugamuchirwa nekuda kwokuti hapasi pese munhu paari quickly to accept new things. Munhu unoda time, unoda kunzwisiswa engo nekwaari kubva nako kuti ugone kumupa message yaanogona kugamuchira. Look at Nathaniel, Prophet Nathan. He was sent by God kundotsura King David. Haana kusvika nemessage yeadhautari, wakasvika nenyaya yakaita kuti iye David samambo atonge nyaya ichiti murume wawataura is not a good man. Why? Nokuti Nathan wakatsanangura pamusoro pemurume wakaingwa nevaenzi. Iye aine makwai akawanda, but akauraya gwai remumwe munhu aiva negwai rimwe chete. King David vatonga nyaya iyi ndokubva vazoudzwa naNathan kuti munhu wandareva ndimi, you did the same thing. I remember pane imwe clip ndichitaura pandaiparidza panhamo kuti hakuna anoramba kutsurwa, asi vanhu vanongoramba approach kana kuti matsurirwo acho, because kutsura kunofanirwa kubva parudo kwete pakunyadzisa kana pakuzvikudza kuti ndinoziva kudarika iwewe.
Entabahe kantalabosha riamandele kotoroboshiata. Mwari ngavakudzwe vatipe rudo pakati pedu. Monchin, you are welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Durante verenge scripture iri kubva kuna Genesis 18. Genesis 18 verse 19. Genesis 18 from verse 19. Verse 20, I mean. Genesis 18 verse 20, and it reads, "And the Lord said, because the outcry against Sodom and Gomorrah is great, and because their sin is very grave, I will go down." I will go down now and see whether they have done altogether according to the outcry against it that has come to me. Kuchema kweuipi hwemuSodhomu kwakasvika kuna Mwari. Mwadenga ndokubva raburuka, Mwari ndokubva buruka pashoko riri kuti Mwari vari kuti ndadzika ndauya panyika kuti ndizvozvionera kuti ndizvo here kuchema uku kungaenzana here nezvavari kuita on the ground. In other words, ndikataura ndichiti denga harishande nemakuhwa, denga harishande nekufungidzira, denga harishande nejudgment nemaonero evamwe vanhu. Mwari unoona zvinhu uye unotonga nekururama. The outcry was so great against Sodom and Gomorrah, but God had to come down to verify personally on the ground. Mwari havashande nemakuhwa. Mwari havenge munhu nokuti wavenga munhu. So pane nguva yekuti isu takararama nemakuhwa kana kuti neinformation yanga yatisina kuita enough research on the ground. Mai Mukwena Muguti, a blessed morning to you there in USA. May the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. So happy to see you online. Tatenda Mondo, God bless you. Thank you so much for tuning in. Sister Sylvia Dumbumai Rochland, God bless you. Thank you so much. So God had to come down to verify things on the ground. Although the outcry had reached heaven, but God had to come down. So dambudziko rataita sometimes nderekuti we judge people from a distance. Nekuda kwokuti tine zvatakaudzwa. Vakati havana mate, havasi serious, vanozodai mishonga, vanoshandisa marine spirits, havana mate Mwari, havanzi Mwari mweya wavanoshandisa usi mweya waMwari. Information iyo yakazara matiri. Haisi yekuti takaenda on the ground tikaita verify. We judge from a distance. Nekuda kwa information yakaitwa pass on through our fathers. Unozoera kuti vanhu vanogona kuvengana vakagadzira nyaya isipo. We are living in the days here social media. Ine anonzi ghost accounts. Ine vanhu vanogona kuheka zita remunhu nemafotos ake ogadzira zvavanogadzira to tarnish somebody's image. Chinhu chese chaunomhanya nacho pa social media uchikomenta usina enough information chiri dangerous. Why not? At the end, I remember kune imwe nyaya yakamboseculator. Vamwe pastor vaita zvainyadzisa mune imwe church. Vanhu vatuka vapedza kutuka ndo pakazobuda nyaya ichinzi raiva a move yekuNigeria. It was a Nigerian move ya pastor aita zvaaita achibhabhatidza vanhu muchechi vasina kupfeka nekudii. Vanhu vakatuka vakati wa in the last days one zvaakuita vanhu nyika yaipa chechi yo ngaizodii kadii. At the end of the story ozonzwa kuti it was a move, a drama, a film, a clip ye move yakatorwa keso pa social media. Munakati this church is in Nigeria
kwakati pastor anonzi ningi so and so and so. So if you can quickly see this, kuti pane patinogona kuita rush mukuconcluda nekujaja nekutaura zvatotaura nekuti chintangochionawo pawo. The same nemazuva ekare kusina social media pasinawo, vanhu vaigona kucreata nyaya mukusadanana, mukusanzwisisana nekusawirirana, yoitwa pass on to generations. Torarama tiine pfungwa nekuda kusaassociata nevamwe vanhu nekuti tine kujajana nekutaura kwakaitika from vashoma vane information on the ground, kana kuti vane information yavakati tinayo on the ground vakaitora kuna somebody asiri kuita zviri real in that sector, in that area. Kumapentecost kune kurasika, kumapentecost kune zviriko zvokuti mumwe munhu akauya akaenda kune imwe Pentecostal church asina kuenda kumachurch ese, anogona kunyora nyaya achiti maPentecostal akazodai. Mumwe akaenda pane imwe church chida kumapostori pane rimwe sowe, akaona zviri kuitwa ipapo, unogona kubva ipapo aine nyaya yekuti masowe ese vanoita zvakati, but research yake iri poor nokuti aenda pakona, aenda pa a certain place asina enough information nekumwe kwese. Zvakafana netakakura tichiudzwa isusu kuti munhu anokakama anorova. Sora akusi kutuka, but ndingotaura zvatakakura tichiudzwa, maybe ari panokakama, but akanzwa kuti munhu estamara munhu ane hasha ende anorova. Zvazvisiri true. Maybe kwakambovawo nemunhu aistama angasingataure zvakanaka, airwa zvakanyanya nekumwe kutaura wainzwa vamwe vachiti mandevere anocheka nebanga. Kune munhu akarwa nemunhu mundevere akachekwa nebanga, information ikaitwa pass on to generations, kuti ukarwa nemandevere vanokasika kubata banga, vanokucheka. Ndo zvatakakura tichiudzwa. The information, the research was not true. Like me today, marimwe zino ndakaperekedza munhu kuMbare. That place ndakakura ndichiudzwa nyaya yembavha dzekuMbare, uipi unoitwa Mbare. Till today, that fear mandiri yekuti I'm driving to Mbare and feel comfortable. Hapana pandakaenda ndikaitwa rafu, information was passed on. Kuna anotogara kumusha anogara achiudzwa kunzi kuenda kuHarare kune matsotsi. Haana kuudzwawo kuti kuHarare kune mafundisi, kune machechi, kune vanhu vanonamata Mwari, kune vanhu vari good musociety. Akangoudzwa ari kumusha kuti kana waenda kuHarare make sure Harare ine matsotsi. So munhu iye anotreata anyone as a potential thief. The research I see deep and I see enough. Kura musociety ndakaudzwa inini pamusoro pekuipa kwevarungu kazhinji vachinzi maracist. Truly maracist ariko, but there are some guys who are just good. Kune vachena vari right, vasinei necolor yemunhu, very good. For example, some they can even intermarry. Munhu mutema anororwa nemurungu, murungu anorora munhu mutema. Variko vanhu vasinei nekala, but already takakura tichiudzwa kunzi murungu asi right, maracist. So information idzodzo dzikaitwa pass on to generations dzine maeffects adzinoita muupenyu hwevanhu, zvikuru sei information dzatiinadzo pamusoro pemamwe machechi. Mwari vachindidana to preach the message of the kingdom. To me, ndakapiwa a message isinei nechechi yemunhu. Why? Nekuda kwokuti Mwari vane zvinhu zvavakaita muupenyu hwangu, vachishanda nevamwe vanhu vasingapinde kwandinopinda. I've seen God doing things or using people despite my boundaries, nema borders atinawo ema denominations. Pandakaenda kucentenary kunoparidza kuJohn Masowe echishanu, it's first of its kind. Havagone kushedza vanhu vekumasutu nekuda kweinformation dzavanonzwa nezvinotaurwawo.
zvichida vanhu vanoona kuti aya kana mafundisi akajaira kuparidza aine masutu akapfeka bhutsu aine mawachi tikamushedza kumasoro pamwe haazvigamuchire kubvisa bhutsu nekubvisa wachi neringi or belt. Vamwewo ivavo I was called ndakaenda Paul unoti kana ndiri pavajudha pane murawo nevasina murawo I just act like them for the sake of winning them unto Christ. Hatigoni hama dzangu kupenetrata mavari vatinoti vakarasika kana tisina rudo nekugamuchira zvavari kuti tivaunze kuna Mwari. I thank God the prophet, vanonzi prophet Jonah wekuCentenary is the man who called me. Vakati ivo vanopinda kumasowe, is a prophet there, is a leader, but is also on social media, he follows me, my teachings and the like. Don't vavataiwa munhu waMwari, just come. I'm also your follower on YouTube. Hongo pane madifference aripo, but Mwari vakatsimbidzira shoko mavari kuti it's possible for us to work together. It's possible for us to walk in love and associate as the body of Christ. So Ananias was not aware yekuti so Mwari vari kuda kushanda naye. Why? Nekuti Ananias ane a record iripo iri valid concerning zvaitwa na Saul against the church. But God can change things. God can change people. God can change systems and organizations for his glory. So pane nguva yekuti Mwari vatoda kuti uite basa and the church is not accepting you. Womira here kuita basa kusvika wana human approval. Why? Nokuti pa human approval pane zvinodiwa zvikwanisiro zvakawandisa. I remember when God called me to minister and win souls as an evangelist. Hakuna church yaigona kundigamuchira as a pastor because the strategy on the ground, you must have a reference. Munhu anoreferenza kuti unopinda kuchechi uri munhu right nekudii maybe kuti ugone kuendeswa kubible school, and mademands anga ariko ndeyekuti 5 O levels to become a pastor. 5 O levels. Despite your calling, academics ako akasava 5 O levels, hakuna church inogona kugamuchira to pastor. Those were the conditions long back. That's why zvichida basa raMwari rainge riri shoma, raitwa nevashoma nekuda kwekuti panga pane regulations akawandisa yekuti even calling Mwari vakudana ukasaita suit the systems of men, you cannot operate. Kusvika Mwari vatipa mweya wechigandanga wekuti even kana church ikasakugamuchira, I'll create a pulpit, a platform in the streets, mumarengi nemumabhazi. Kusvika church yakasvika payakaita give in kuti now you can come to minister pamapulpits. Why? Nokuti ndakacreate a pulpit mustreet nemubhazi. Pulpit yemuchechi yaramba to create a pulpit kunze. Pulpit yekunze yoyuda results vekuchechi wochizoita give in kuti now you can come, we invite you, come and preach. Vanhu ndo zvavari, you see. So shoko randinaro nhasi nderekuti uine chaMwari unogona kusagamuchirwa nekuda kwekuti vanhu vanogona kushaya a revelation concerning chaMwari chawakatakura. Joseph wakaronga kuda kuramba Maria. Achirambirwei? Ane chidenga chiri maari chaakatakura. Kusvika denga rakasvika pakutaura nekunyengetedza Joseph kuti usaramba Maria nokuti zvaakatakura ndezvamweya mutsvene. Mweya mutsvene atibatsire, Mwari watiwanire nyasha. Rudo rwiwanike pakati pedu as believers. Pese paunoshandira Mwari nekuda kuitira Mwari, vanhu vakasava nechizaro kune revelation, they can still fight you. But when you are fully convinced kuti Mwari vaisa chinhu mauri, do it for the glory of his name, and you see the blessing of the Lord upon your life. Human approval pachinhu chiri spiritual, it's not easy. Ananias was not ready to pray panaso. Ane a record yainayo. So zvinoita kuti une chaMwari uchiita zvaMwari. Mark 14, mukadzi uri kuzodza Jesu perfume
haana kuombererwa maoko. Hakuna vanhu vakafara vakapururudza kuti you are doing a good thing. Vakatova nemwoyo kusazvigamuchira iwo madisciples. So there are times yekuti approval even muchurch when you are doing the right thing. Sometimes I will attract approval kana kuti vanhu vanozvigamuchira kuti you are doing a good thing. But I've come to encourage you. Do what the Lord has put in your heart. Chaiswa naMwari mumwoyo mako, chataurwa naMwari mumwoyo mako ita. Ukamirira human approval, church approval, pastor's approval. Look at Pastor Ananias. Mwari vakasvika pakuzomutsanangurira. Look at Peter. Mwari vakatomupa a vision ine mhuka dzisingadyiwe. Vachiedza kubata mind yake nekumuconvinsa kuti ndoda kuti uende kuna Cornelius. He is a Roman, he is a Gentile, but I have chosen him. Chii chauri kuti pakashiba kana Mwari vanatsa. Thank you so much, people of God. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, nyasha dziwanzwe, favor yaMwari idururwe. You can share this message. You can share. Rega nditokukumbirai, I just beg you to share this message. It's something good for the body of Christ to walk in love, in unity. Ane kuziva abatsire vasina kuziva. Ane kunzwisisa nekugona ave a vessel to edify the body of Christ. Identity haina kuchinja. Dofo is student, shasha is student. Makwai ekwaIsraeri akarasika. Makwai kurasika kuripo, asi Mwari unoona riri gwaya narakarasika. Saka iye anoda makwai ake. So ndinotenda Mwari zvikuru. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Tisanzwe zvakare munyasha dzaMwari. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Favor mumabasa enyu, favor pamusoro pemhuri dzenyu. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. In the mighty name of Jesus I pray. Amen and amen. So bye for now. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei, nyasha dziwanzwe. Wese munhu anogona kuti akabatsirwa nemumwe munhu. Ndakamudza mumwe munhu achitaura kuti munhu angandipe this kind of help, angandipe mari iyoyi, angandipe kamari. Inzwa, munhu ane kukomplaina mukupiwa, mukubatsirwa. Haisi mari yawashanda yauri kutambira. Help yekuti munhu angofunga kuti rega ndikubatsirawo nechichi. But munhu anosvika pa level yekuti haagone kutenda, haana a thankful heart towards anything chaitirwa nemumwe munhu. Isiri payment but just a gift. Munhu anonzwa kukosha zvekuti akapiwa zvichida mari shoma nemumwe munhu anoona sekunge atsvinyirwa. Yet the real truth is mari iyoyo haisi yako, akupa out of love. Aigona kutoishandisa chimwe chinhu. Hazviro kuti wese akubatsira chinhu ichocho haachachida muupenyu. Inyaya yekuti akuda iwewe kudarika chinhu ichocho. Otherwise basa rekuitisa mari shoma yakupa anaro. Kana vamwe vanhu vekupa mari shoma iyo yauri kukomplaina anavo, but asarudza kupa iwe. But iwe unogona kusaona Mwari nokuti une breakthrough, une zvihombe zvawakatarisira. But I've come to tell munoziva here hama dzangu kuti vanhu vanonetseka vakawanda. Mumwe nemumwe munhu ane urongwa hwakanyanya neupenyu hwake. Hakuna ari palevel yekuti ndagutsikana zvese zvaita. Munhu wese ari kuda for more. Munhu wese ari kuda kubuilda, munhu wese anoda zvaanoda kuvaka nekudii mukati meupenyu concerning his family nekudii nyangwe nehama dzake. But ukaona munhu afungawo nezveupenyu hwako to reach out to you. Ngativei nemwoyo wokutenda. Ngativei nemwoyo wokuonga nekurumbidza Mwari. Why? Nekuti ndiMwari unoshanda muvanhu ivavo to reach out to you. Otherwise vanogona kuva busy nezvavo. Hakuna atapedza nhamo.
dzake dzekumhuri kwake. But ukaona munhu achidedicate nguva neanything chaanacho muupenyu concerning your life, you need to appreciate